Mukoma vamuri kuona vaka vandidana vakati angosendi inini ndoporesa vanhu vanopenga. Vanonzi ivo bishop makadii? Ndiri kwangu makasimba tiri nani uko mukada kutarisa uku not muoni pane muchinda ane makore anotozikanwa kuno kuku ndekupi kuno DZ extension ndofunga vanhu vese ku DZ extension muchinda uyo munomuziva uyo ane kwarasta kuno uyo kwarasta. So bishop imi muri kuti kudii bishop nemuchinda anopenga muri kuti kudii? Ini ndoda kuprova kuti ini ndinoita basa rangu rejustice ndi vanhu vakadai ndinorapa. Some of people's pakaitwa basa vanotaura kuti munotenga vanhu munodi but ndakudedzai because munhu anozikanwa munharaunda. Mukapinda DZ extension inoi ndichipinda muno ndakabata ndakati batai mapenzi sari mondikarapa benzi mukasara musina benzi kana one and up to now DZ extension amuna benzi uyu handisi kutoziva kuti abva kupi. Alright. So ndikutozokumbira kuti kana zvichigona mubva matotsvaga nehama dzake because hatitomuziva kuti ndekupi. Alright, ngatisa waste time vanhu vakuda kutoona isusu regaiti pake motikari. This is Uncle Saint reporting live as it is. Toda kuona feso yanopenga zvekutorevesa toda kuti tiende paari handizorowera kana muripo. Aya ini vanhu vese vanotondiziva kana vanhu vakatona munhu aitosheredzwa achinzaba vanoziva kuti ndiSAMURONDA ari munhu ari padiscipline dzake. As long vanhu vandiona kuti ndineme musavhunduke vanoziva ndinotorapa vanhu ava. Alright, Andy. Yes, Shaman. Sir. Ipo. Unonzani zita rako? Unonzani zita rako? Taura nini chakanaka? Mvura. Okay. Kumba ndekupi? Padhuze ne? Hey? Padhuze ne? Toziva kumba nyunzi yakupedza muchato mastatement akawanda. Ndira kuzokutora tiende kumba ndakunokurapa ndete ndakutora ndinokurapa ande ndidedzera vakomana vakachangamuka pavandi vabate mukomana tena tinokurapa. Ndinonzi Bishop Machika kana kuti SAMURONDA ndete ndoda kunokurapa saka toenda ka nokurapa ndi andikambotadza matema yakapenga how many years? Matema yakapenga how many years? Vakubvunze vesa uya titi batsira naenda naye kunomurapa ndazokwigirai apa kana nemiwoga ande kumba wati apa ango uyu ndiye munhu wandinorapa manje zvakanaka. Anogara kupi? Munoziva hama dzake? Uncle Saint, the legendary Madvi, First Clan people. Kure kwemeso vakati svitsa kure kwenzeve. Right guys, kuno ku DZ extension kwandadanirwa varume ava. Vari kuti murume uyu andorwara nepfungwa ndofunga muri kutozviona ane makore achigara hakusi kunyepedzera kutorwara nepfungwa ikoko. So varume ava vari kuti vada kumurapa aite normal. Onai varume zvivindi kana kuti varume ameno handisi kuda kubvunza yangu zvakawanda handina ane hangu ndingakwesene varume but murume uyu ari kunzi anozikanwa zvakanyanya munomu mu DZ extension hanzi anoita mabasa mamwe esimba ekuti anorovesa nehana. So panapa mu DZ extension munotonza muna Mapenzi. Panapa vari kuti vatora muchinda uyu wavari kuda kuti aite normal. So what do you think? We are here to witness this inini nemi toda kuona kuti vanozvigona here vakazvitadza ndoseka because varume musatambe nengozvomura nemunhu. This is mental case, so it's not something that is that's a joke. This is a mental case.
This is a mental case. So come and let's see what's happening here. Sa apa ndo pavanorapira vari, ndo pavanobata mabasa vari, so vanhu vanotouya panapo. So ngaitione kuti ndizve Matemai. Varume musada kudaro. Oh, imbwa chadzo dzatovhunduka dzatoona kutoti not normal. So the reporting live as it is. Live as it is. Bruce, what? Come on. Vakomana tiri kutaura kuti munhu anorwara nepfungwa ka abatwa zviri so easy, munhu asingasvikirike padhuze uye atogara pacheya. Yes, shamwari zviri kudii? Unonzani? Budi? Monzi Budi? Hey. Aiwa, kune vese vane matambudziko akasiyana siyana, SAMURONDA varipo kunge vari vanobatsirana nemi. Tapiwa mwedzi kuti tizodzoka zvakare panopera mwedzi, asi change chikuradza mavhidhios emuchinda uyu achirapwa zvishoma neshoma achitochinja. Hamene kuti munofungeiwo nezvenyaya iyi nevanobatsirawo zvemhando iyi. From Uncle Saint TV crew, for now, much love and God bless.